Pane video riri kutenderera all over social media remuchina apfura munhu muZimbabwe nokuti ati ndipe mari yangu. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Tarisai moni zvakaoma. Manhã, chale, manhã, Wazi nefuti mosha futi. Nefuti aina pare. Oh, asa aina pare. Ada ngari pare I'm sure guys mazvionerawo mega zvinhu zvinorwadza zvinonzwisa tsitsi kuti uri munyika mako muZimbabwe orohwa kutanga uchafa nekuti wadhimanda mari yako. Apa vanhu vari kutobetsera vari vamwe vanhu vemuZimbabwe vachibetsera muchina uyu instead yekuti dai vamurova yemuchina vamuzvambaradza nekuti zvaita zvakashata. Haungati nienda kukumbira mari yangu wobva watondiburitsira pfuti wobva wandipfura pazere vanhu mobva mauya futi mondirova mondisunga mbira dzakondo. Mangwana ndiwe kusvikira mangwana ndini. Saka tinofanirwa kubetserana kumabasa uku, kwete kuti kana mumwe munhu achidhimanda mari yake makutofara makubetserana nemuchina. Hapana chaanokubetserai nacho munhu uyu because mangwana chaita mumwe munhu zvaaita iyeyu. Saka chii chakadaro chinenge ngozi. Ngatibetseranei guys. Unoti kutambura kunze kwenyika wouya futi wotambura munyika mako muZimbabwe. Chii chakadaro, chii chiromboitika. Government inofanirwa kuti itore full responsibility nemapurisa azive basa rawo. Anga achitofanirwa kuti asunge munhu because haungangoburitsi futi uchiburitsira munhu asina zvaakutadzira asi ari munhu anga achidhimanda mari yake. Asi hapana chaitika, haana kusungwa. Iyeye atosungwa mbira dzakondo ndiye atosungiswa. Zviri kutonzi ndiye ari wrong. Sei muchiti ari wrong? Nokuti adhimanda mari yake. Munhu kana achida mari yake, kana musikadi kuti munhu abhadharwe mari yake, mune muchimudedzerei kubasa. Thank you so much. Don't forget to subscribe.